vazukuru unotonatsoshaya kutoti munhu anenge azvifunga sei nguvai chaichai. Unotozvishaya kuti munhu anenge azvigaya sei chaizvo. Munoriziva rinonzi drama. Aiwa, vanhu vanoita drama mumastreet esocial media munoitika drama vazukuru. Ndoda kuudzai chokwadi chaichoka. Unotombofunga kuti pamwe zvinhu izvi hazvisi kuitika kana kuti hazvisi kutaurika, asi zvichitotaurika zvichitoitika. Ndotopererwa. Pane vamwe vanhu ka paunoti ava vazukuru vangu uyu muzukuru wangu hake ka but akaoma musoro. Unotoshaya kutoti unomuudza sei womutsiura sei muzukuru. Right, kana ungasati wasubscribe to this channel ka muzukuru handiunyepera, handitombokude kana kunyepera muzukuru ka hapana chekupedzera nguva subscribe to this channel because panapa ndo patinoya nadzo nyaya dzacho dzichipisa. Ibasa rangu inini sasekuru ka kuswera ndiri mustreet nchitsvaga nyaya dzachona dzese kuti kana tatandara sezvizvi iwe ugowanawo chekutandara nacho, ende kwete kutandara chete ka nekudzidza muzukuru handiti. So subscribe to this channel, put your notification bell. Also don't forget to like vazukuru. Ndikudze chokwadi like my videos awa vazukuru nekukomenta tichitaurirana. Ndinopindura each and every comment. Go and check my comments. Ndinopindura vazukuru. Anti ndo basa rangu resasekuru kutaurana vazukuru. So inzwaka muzukuru wangu inzwa inyaya ya DJ Mandla. Maizviziva here kuti DJ Mandla ndiye haana kutombolinka maphotos, ndiye akaposta akatonatsozvironga. Mandla akatogara pasi kuti aiwa ini maphotos aya mukadzi waNox anontalini vamwe vanomuti Tadzo handiti, akatonatsoronga kuti ndoda kumaposta. Mandla haina kuita mistake kana kuti akawira mumaoko emuvengi. Iye pachake uyu mukomana uyu ano DJ Mandla ndiye pachake mbune akamaposta, ende haana kungoposta ake chete Tallinn mukadzi waNox chete, anototi akaposta varipo 4 ma-ex ake ese ma-ex ake hanzi akamaposta. And abva ataura ega palive yaataura nemuromo wake fesi yake iripo. Munoziva kuti ikaita zvevoisi munoti pamwe ndomwe munhu ari kutaura ari iye. Ataura akati handione chakaipa ini, ndangorangarirawo ma-ex angu ndikabva ndadecide kuti ndimbopostawo vanhu vandakambofara navo. Handangodecide kuti ndimbovapostawo ndichingovarangarirawo nezvatakaitirana. Hanzi vamwe takadanana zvakanaka, kunyange dzimwe nyaya dzachona dzisina kuzopera zvakanaka. So kumakoments vanhu vanga vakubvunza kuti saka haufa pane mukadzi waNox. Pane mukadzi waNox iye abva aramba zvikanzi inini vara rataurwa chaicho ranzi handinomboshuda beans. Hanzi shungu dzaivapo dzokuda kutoshudawo beans yacho, asi pana Tallinn handinomboshuda beans according to DJ Mandla. So what do you think vazukuru kuti zvari kutaura kuti zvine musoro here zvokuti angatiudza kuti zvona hanzi anomboshuda beans, hanzi anomboshuda zvine musoro here vazukuru. Isi tiri vanhu vakuru vazukuru, tiri vanhu vakuru vanofunga. Kwai hai nemukomana uyu ano DJ Mandla, kwai mukadzi waNox haana kumushuda beats. Nyange usingade kuseka ka unoseka wega kutoti munhu ari kutipusisa. Ndo zvaataura. Ndiri kungosekawo, handina kuti akashuda kana kuti haana, ndiri kungosekawo nekuti kustatement rachona riri kungondisekesa. Right, ndo zvataura, but hanzi vamwe vese hanzi vamwe haiwa ma-ex but Tallinn chete ndiwo asina kudi asina kushuda beans. And but hanzi masawira angu aiwa sawira wangu. So amenoti vasikana kana una sawira wako wechirunhurume kana kuti una bhuru wako shamwari yako yemunhurume wausingadanane naye,
maposto anga akarohwa natalin nadj Mandla munombopotawo muchimarova here matambiro avaitawo matambiro ekupinzana pakati pemakumbo seawa munombomaitawo so ndochandangotiwo ndiuye nacho ndichiti right dj Mandla intention yake chaiyo ndii imundudzewo kumakomenzi wazukuru intention yemunhu kana achiposta aposta vari po 4 vamwe vacho na 3 hatisi kuvaziva azivikanwa nditalini nenyaya yekuti macelebrity ka vanhu vanozikanwa vanhu vepasocial media vamwe ava 3 havana kukwanisa kutozikanwa nenyaya yekutoti vanhuwo vanotambirawo kuseri sesu ana anko so tiri vekuseri zvedu tichingokera tichiona kuti zviri kufamba sei so havana kuzikanwa so kana vari madzimai evanhu vari vanhu vakaroorwa voposterwawo mafotos akadaro tomboti vese vari 4 they are married hamuonero kuti dj Mandla ari kuputsa misha yevanhu munozvionawo sei vazukuru zvaitwa nemukomana anonzi Mandla izvi munozvionawo sei zvinhu zviri right here because kana iwewe ukadana nemunhu woisvika pakudana nevanhu 4 vese wovachengetera mafotos avo kurova kutiwo munhu anenge anitori nepfungwa dzekuda kutozoparadza pamberi apo ndo zvandakambokuudzai paprevious video go and watch previous video kana wanga usina kuiona ndichitaura kuti zvone maex ari dangerous ndizvozvo zvandaireva izvi ndizvozvo izvi muzukuru izvi kuti vanhu vanonzi maex ka ndo zvaproviwa nadj Mandla kuti they are very very dangerous, especially kana vese vakaroorwa atomirira kuti vakadzi vava varoorwa ada kuputsa misha yevanhu 4 panguva 1 zvakanaka here zvinai vazukuru aiwa ini sasekuru I was disappointed naMandla, highly disappointed because haungaende pasocial media unenge uchizviitirei zvinenge zvichimboitirwei chaizvo my-intentions achona nde what do you want to gain toiziva toti hapana munhu ane history dzakanaka vazukuru kana nenisekuru wenyu handina kuchena hapana munhu akachena hapana kana munhu akachena kwatinobva uko kune usina kuchena but ndiri kutaura kuti kudii ndiri kuti zvekumashure ka let the past be buried kupast iko kwete kuti zoni past izo nzanzi yaita resurrect tisadaro vazukuru kana kuti iwowo tochengeta zvinhu zvemupast uchitoziva kuti ndoda kuzozviresurrecta vazukuru intention yachona inenge iri what do you think nenyaya yadj Mandla vazukuru dj Mandla munofungewo nezvake vazukuru handisi kuda kuti titaure zvakawanda imi muchitiudzai kumacomments kuti munofungei so subscribe to this channel ndobatinokuvigirai nyaya dzichiri kupisa vazukuru handiti thanks very much kuna vakasubscribe. Also I just want to remind you vazukuru kuti each and every weekend Saturday and Sunday we will be having my live streaming mascat anditi time mupote mchicheka kutebhuru yedu rave oni manje ndokwatine chikudzai information kuti zvinofamba sei anditi nechikudzai time nemusoro yenhau inenge iripo. Much love vazukuru vasekuru sei.